Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Paida already. Motion right. What's Paida? Magwenzi. And it tower Paida. Come to Gubi. Kwa Gaza. Kumshoka mega kwa kurido. Over Masimbura. Oh. And it. Kana chiro wakurira kumusha kwa mai makanga mazara murangani takazvawa 33 inini nema brothers zangu 2 but one brother yangu akazosheka ni accident 2018 then one brothers yangu ndiye ndogara naye kubudiriro saka maparents angu has died some few years ago. My mother indeed late. So vakasheka is it 2001 or 2, I don't know if because antombokaziva. Wasakazi baba. Yes, antombokaziva. Baba na mai kwa wazi. Yes. Imakazvarwa muri 3. Yes. Ndiwe last born. Yes. Okay, all right. Takakurira kumusha kwa mai. Inini brother yangu yanotira 97 ndogara nekubudiriro. So brother yangu hombe yakagara natete vangu. Vanogara kugoka ndokwaigara saka kusheka kukaita maparents angu vanhu vangu akachata but pakabva pangu separatana kuti baba vangu vachifa ndokatanga kufa ndobva vanoigwa kubowera then mai vangu vakanzi vakabva inini handiziva vangu asi istirita nengozi vakabva vasara vachirwara ndokavakati ndakuenda kumusha kwangu vachirwa kubhindura ndokwavakanogara ikoko then ndobva vazochaikira kupi ikoko ndobva vaigwa ikoko ndopandakatora inini nebrother yangu patakagara kupi kumusha kwaamai ndokukurira tiri kumusha kwaamai ikoko then taigara nambuya nasekuru hama dzamai dzababa nasingambozivikana wani ende sababa hadzina kubva tambodzichengeta uye hanzi dzababa dzakaramba kuchengeta vana but vana vadiki chengetai so ndagara ndakakura ndiri ikoko then 2011 ndandine 11 years 2011 ndandiri grade 4 ndopa ndakatanga kunotanjira nemunhu womurume saka ndeudza masisters amama vangu but pandeudza masisters amama vangu vakange vasingakurara nemurume muchita bonde asi ndisingamuoni murume wacho nekuona nyoka pamba dzakawanda uye dzine makala saka zvaindinetsa kuti chii chikuitika so ndaimbozama kuudzani mbuya madhezi wayo mbuya mai vamai vangu vakange vashaika futi tasara nemunini wamai vangu saka ndaivaudza asi hapana action yavaita kana ndikarota nyoka idzi kuhope mangwana makusei ndaifuma ndichidziona pamba zvaindinetsa kuti chii chikuitika kana ndota nyoka ichipinda mumba asi ndota like munhu achipinda mumba asi apinda mumba yebva chindota nyoka ndichirota zvimwe ndebva ndapepuka ndebva ndafuma ndakagirwa kana musoro ndetombogirwa musoro bvudzi romboita kana kuti gori risiri kubuda musoro mangu kana panzvimbo 1 kana ugodzi kana papi raitonyatsogerwa kuda kuenzana senge rangu kana kuti kutogirwa kusara patori zibuda pasina mupa pasaidi 1 apa saka zvainetsa kuti chii chikuitika plus ndandiri mwana mudiki I'm not understand because ndandiri mwana mudiki and waivaudza ana mai guru kutoratidza kuti unaenda mungana anasisa mama wangu but vanga vasina believe saka kupa waiona nyoka apa nyoka nderota ndiri kuhope makusei ndofuma ndichidziona pamba kana like shato pane nyoka inzi shato ndaiurota kuhope makusei ndofuma ndaiona yakamonedza geti nditaura kuti onai nyoka iyi zvainzi musarove nyoka irowe nyoka dzenyika dzirowe ndozvimashoka aitaurwa nasiku baba mai vangu musarove nyoka dzenyika kana kudziona pagomo pane pari pasaidi negomo taidziona pagomo nyoka ihombe iyoyo kana green mama zairambidzwa kurova pamba saka ndaingoti hameni sezvo ndandiri mwana mudiki ndaisa zvaitika kana manheru kubuda panze pepe ndainzwa yangu kurova kudo ndiite way today ndainzwa nangu kurova kana kuona munhu ari kumakuwa because mai vangu vakavigwa ipapo nasisa mama vangu nemunini wamama vangu vakazocheka fuchindi grade 4 nambuya mai vangu papane makuva 4
asi ndaiona sekuru baba mai yangu ari kumakuru. Iwe sekuru waiti muzaro wenyoka. Sekuru baba mai yangu akandichengeta ivavo kubva ndiri mwana mudiki ivavo. Ndaiona ari kumakuva vane kambiya. Zvaindinetsa kuti chii? Manheru chimuka nautauri kana wapasti 5 kwachina tiri kugadzira ndo chikoro waigona na vari kumakuru. Saka ini ndaiti amini kuti chii chikuitika. Plus ndai mwana mudiki sina zvinhu zvisisi. Plus haungosinawo kuudza. Izisi kana usina mai hauna munhu wokukwanisa kuudza. Chiro katiudze masisters ana mai vaisaidhira mai baba wavo. Baba wedu akanaka. Zvakazondimusiri kuteerera vabereki. Yeti taleke mhosva yekuti wazvitaurirei. Saka muno musi ndakazoti ini nege ndiudze mukadzi wanjodzi yamai. Vanga vakavakirwa padhuze. Pandozoti mbuya ndozviri kuitika ndikuti ndakarara nemunhu murume. Ndichiota nyoka dzichipinda mumba. Asi makusei ndifuma ndadziona pamba nyoka dziyadziya. Neimwe nyoka inonzi kangamiti so. Mumwe musi ndakazongoti ndakarara ndakavhunduka chizwa kutonhwa chinjaitonhwa pasaidi pangu. Ndakavhunduka kudai. Pandakavhunduka kudai ndakanzwa leke nyoka yakufamba kubuda panze. Ndakavaudza izvozvo ndobva vafamba. Asi pavakafamba kufamba kune mumwe murume ainzi Madzibatekiseni aive chechengotsvuku. Pavakafamba kwakanzi mwana ari kushandiswa kuitwa mukadzi wechikwambo. Kupi mushamenyimo akafamba ndiani? Ndisekuru hanzvadzi yamama vangu nemukadzi wavo. Ndipo vakataura kuti mwana akaitwa mukadzi wechikwambo ende mwana ari kushandiswa. Mutikona kurwara kwaari kuita. Plus miri wake uri kupera. Mukazvitarisa ane achingoti musoro achibuda mututu mwana ari kumwa ropa. But vachiudzana samama vangu havana kana action yavakaita. Mbuya mukadzi wanjodzi yamama vangu kuzvitaura kwakaita kunasisa mama vangu yakaita senyaya. Vakatanga kutomumaka yakunyepera baba wedu wati. Mbuya ndobva vatoti ngatifambe Paida uzvinzwire wega muzukuru because ndandikwanisa kufamba newana mai vako vapenyu. Mai vako vakafa vakukubereka asi havandanasiswa mama vako. Saka ndikuvaudza sauramba havasi kubhiriva. Zvikanda ndibva ndafamba nawo. Pandakafamba nawo mbuya vai vakabva zvakazvataurwa zvechokwadi. Madzibaba akati taura zvinoitika. Ndikati ndo zviri kuitika zvechokwadi because ndaingorwara singanzwisisi. Ona kuti pamwe ane chirwere. Ndakaenda kuchipatara ndakana chirwere chandakamubatiwa kana 1 kana piritsi handinga kana piritsi kana 1. Asi miri wangu waingopera ndichingorwara. Ndikati kuchikoro kudai ndikaita masports ndakunda kuenda kumafinal kuitira kuti angoenda kubulawayo kudai ndaingoti ndongodona kuti sii kana kutanga kutemwa nemusoro usinganzwisisi kutanga kubhilita zvotopera zvakadaro ndodzoka kumba ndogara. Kandi ndikuenda kuholidhe kuti zvikoro zvavhariwa ndochinoenda kuholidhe zvezveya vanochikoro vavhara. Kumba kwomunhu kwandashanya ndairwara. Ndaingorwara singanzwisisi kana kuti ndoda kuenda kumba ndofunga sekuru ndoenda kumba kuna sekuru. Saka pandaifamba nomukadzi wanjodzi yamama vangu zvainzi mwana kudedzwa nemushonga kumba. Hambofa akabva munomusha mupi munomu. Hambofa akabva because mwana agadzirwa kare. Kuchira akaenda kupa akashanda chipa pachino. Kuzosvika ndipedze grade 7. Ndiite grade 7 zvaingoramba zvichiitika. Ndicho ndikaudza vanhu vomaraini vakafamba neni hapana solution yaibuda. Nyaya ingotorwa itso same iyoyo. Ndakapedza ndanyara ndaudza hanzvadzi yangu yandoteera nayo. Hanzvadzi yangu yakazosvika pakutiza pamba. Yaingorwara futi same iyo problem iyo. But hanzvadzi yangu yairota yakarara nemunhu womurume. Nemwe hanzvadzi yangu hanzvadzi yako yarara yakarota nemunhu wechikadzi. Saka nemwe hanzvadzi yangu futi mwana wasiswa mama vangu akashakirwa futi namai avo because mbati yaigara tinherera 3 saka shakirwa namai. Takura tinherera 3. Saka ndo zvaingoitika same but brother yangu ikuru mwana wasamama vangu akatiza pambava zvokuti akangotiza vanhu vasingazivi. It's same problem yaitika iyoyo because sekuru taivaona pamba vasina kupfeka usiku kana kunzwa zvinhu zvaitika usiku uchinzwa kuchema kwemapere but mapere acho usingaoni mazizi aiuya pamba achichema zvisingaiti. Hanzvadzi yangu yandotiri yakasvika pangotiza pamba ikaenda. Vasvika pakuenda yaidzoswa futi nemushonga yoti ndakuenda kumba yofunga mushonga wamai vangu yodzoka yogara pamba payo. Yagara pamba payo zvaingoitika zviro zvasinganzwisisi. Yadzoka ana sekuru vaiti vaitofara kuti wadzoka kana kumufonera akati ndakuenda kuholidhe. Vaimufonera vachimutuka urikuenda kuholidhe ikoko kwakurira ikoko ndovakakuchengeta gara pano pamba pedu isusu ndopaunogara panapa. Chero kwatoenda kumusha kwako haukuenda haukugari tisaka kuchengeta isusu. Saka aingodzokota se ogara pamba ipapo.
kusvikawo ati kureiwo ndopakati ainege ndifambire nyaya dzangu kuzina munhu mukuru ndakufambira nyaya dzangu ndizoti chii chikunetsa paakafambira ndopakazwa kuti ndo nyaya dziripo semunhu anga ati afambira paakanzwa kuti ndo nyaya dziripo akanzwa kuti nyaya dzacho dziripo ndedzipi akanzwa kuti sekuru vakakuchengeta vari kukushandisai vane zvavakakugadzirai chero mukanhasi maenda musha kwenyu hamuna chamunobata chinoitika muno muchingodzoswa nemushonga taingoti tikuda kudzokera musha kwaamai chero ukashanya baba pemunhu andafunga musha kwaamai ukati uite chino hapana mhepo dzea dzechingokutera uchota uchimhanya uchiita sei aingozvitaura semi but akasvika pakuzofambawo hamene kune mapostora akafambawo zvakasvika pakupera saka ini ndakazosvika pakuudza kuti ndo zviri kuitika nzvazvo but semunhuwo anenge akazvifambira ainge achingoti namata zvifambire wega iwowo ini ndambudziko rangu ndakatofambira ndega rikapera ndo zvaaita saka ndakasvika pakuzobvapo ndanyira grade 7 ndikaenda kunogara naumwe sekuru hanzvadzi yambui mai vababa kwagutu ndagara nawo aiko kwandiri kunyepa ndakazosvika pakutiza ndagara nawo ndaform 3 ndakazotiza neva ndakuenda kumusha kwangu because it's a same zvaingoitika futi izvozvo pamba ipapo but pamba ipapo zvaitova wese ndopfuura kumba kumusha kwamai vangu zvaitova wese zvisingaiti kana uchiti zvaiva wese zvii zvaiitika uri kwaguti ndiri kwaguti ikoko ndaitosvika mumbuya vangu pakutova roto vasina kupfeka vachiuya kwandiri amai vamai vanga vari mbuya mukadzi wasekuru sekuru ava vanga ri hanzvadzi yambuya vangu mai vababa saka taitisi vanga vari sekuru vababa vangu saka ndova ndakagara navo saka ndaitova roto vasina kupfeka vari panzi vakashama vaita sauri kundidedza kuti paida buda tiende ndichiti kuenda kupi mbuya mumusi ndigoita sendakarara ndobva ndarota vachipinda mumba ndobvaita sevakatondidhonza kudai makumbo angu chikanzi handei ndikati kupi temiyo ndakabva ndaita sendagarwa kumusoro kwangu vanadedzera kuti mbuya ndakatadza kana kuburitsa izwi temiyo vandati ndasi ndakufa ndopapera upenyu hwangu because ndaidhonzewa kudhonzwa kudaradza munhu akundizviwa pamubhedha kuda kuti aende neni asi ndaidedza kuti mbuya izwi ranga risiri kubuda uye ndakabva ndakuita zvekuvhundwa kudei chinzwa munhu achibuda mumba mandairara then ndichinzwa mutsindo panze waifamba ndakangomuka ana yangu ichirova ndichitonzwa kutarisa foni kuna past 1 midnight ndakatya ndakana kunamata kana kudii ndakabva ndangoperwa ndangorara ndakaita 3 hours kana kubatwa neupandi asi ndaitya ndondainzwa mutsindo panze uye ndichiona leke munhu ari kufamba nepahwindo because ndairara ndiri 1 kubva musi iwoyo ndakabva ndatanga kutya nezvaitika pamba ipapo ivambuya wawadzere makuseni kuti ndozvikuitika ndaivaudza kana upedza ndairota plus kuti uudze munhu kuti ndikumbuya panapa nezvikuitika iwo uchimurota akashama chizoita sekuti wakupuma uroyi hazviiti saka ndakabva ndangonyarara mangwana makuseni ndikagadzira ndikaenda kuchikoro because pachikoro papari padhuze ndavatirike ndine kuchikoro then bva ndamaneri ndakurara ndobva ndatora soti ndakanda mumba yemapundu ndakanda soti yemapundu mangwana makuseni mapasti 5 mbuya wakafuma kunoka padhoo pangu zvikanzi Paida muka uende kuchigadziriro utsvaire yadhi uende kuchikoro ndikati mbuya zvavasati vambondita nhasi kwakanaka apa waida kutemira kupinda murumu mangu vakabva kupinda murumu mangu watanga kupopota zvikanzi Paida handizvidi zvauri kuita panapa uroti pane waroi uri pane munhu ari kuroya panapa sisi uchiisa soti mumba handibhilievhi zvesoti panapa handidi zvemapostori panapa wanza ndopinda Roma inini vakatanga kupopota sekuru ndobva ndavaudza sekuru vanga vasipo vanga kurwara vanga vane problem yebladha yecancer vanga vari kuharare ndopa vakabva vauya ndopa ndakabva ndavaudza sekuru ndozviri kuitika panapa handisi kurara sekuru vakabva vati zvikuru zvakaoma vangonyarara vandaudza vana vavo havana futi action yavaita saka ndakasvika pakuudza mwana wavo 1 kuti andozvikuitika panapa but injapedza ndatiza mbapeni chanchatizira inyawu 1 panapa handirari ndinonzwa mutsindo panze 1 2 kumakuyo kwamakaviga vama dzenyuko ndinorota chimoto chichiuya pano pamba asi since handisandamboona chipoko pandoita chikurota chichiuya pamba handizivi kuti chii chikuitika plus ndorota paita semunhu
semuchipoko chichachipinda mumba umu muchigwedebudza maplate ndaibva ndapipuka nguva iyoyo ndaita semunhu ari kuita kumutswa kunzi muka muka unzwe zviri kuitika panapa. Saka time iyo ndaitomuka zvechokwadi tanga kunzwa maplate achigurubudzwa mupantry mutsindo uchifambwa panze. Zvaitika like 3 hours ndakasvinura kuchikuita kuma4 ndaibva ndatorara zvitopera. Every day nandisingarari ndaizonda kuchikoro time yekudzidza kwevanhu yeye ndopandaizinga kurara. Saka ndakabva ndaudzwa ndikati ndichatiza mapenyu. Saka pana umwe mai vaigara panext so ndova ndaive neshamwari yangu. Saka vanga vari mai veshamwari yangu ndobva ndamuudza ndozvikuitika panapa. Saka mwana watete vacho ainzi Kuda ndiye akazoti Paida nezuro patikaenda kunovhima mhuka usiku takaona zvipoko pambapeni 3 patikuma 3 zvikanzi ndikati usandityise uchibva nyara nyawo wakaenda kunovhima usiku vaita zvekuvhima zvekuti vanochikora vachikovhima like kumapurazi saka aivhima mhuka chichi. Saka zvikanzi ndakaona chipoko pambapeni because papane shopu sekurongwangwa neshopu zvikanzi zvichiva nekushopu zvaitendera musha wese zviri 3 tikati iwe chibva wanyara nyawo yako kutaura tikati indogara ndichizvirota asi handisana mbozviona tikati saka wapedza unze dziri zvechuva zvikanzi zvitaimire kuma12 ndopa zvinowanzokuitika. Tikati manje inini hana yangu aina kusimba ndinoona kubva ndangofenda ndichiregedza kutaura nawo iyoyo. Saka ndakaona zvipoko panze asi zvakabva zvaiva nekushopu. Tikati pane munhu akambondiudza kuti mapenyu panoita zvipoko futi asi ndaingoita zvekurota zvichiuya pamba zvika ndo zvinotoitika. Zvika ndemiyo takabva tatoita sei tikabva tabawanda kukwira mumuti but azoburuka kuma4 vatenda kumba asi toita se taivhima. Tikati pazvangopera zvakadaro patangonyarara. Asi pandaiudza vana vavo vakanga vasingabhilieve ende ndaitozoti vana vavo varichi vatori pasemu namai vavo vati baba vasingazivi. Saka pandakazoti mumwe musi handicharari zvatova zvakuita sezvakuchinja sekuru varwara vatotozoenda kuQueensdale Harare vakurapiswa nevana vavo mbuya vasisipo ndasara ini nemukomana wobasa ndandiri form 2 madhezi vayo ndakurota vachiuya netuvanhu tupfupi tuchipinda mumba mangu tuchiita sekuda kundidzipa tuchiti uramba kubuda nesu nemhaka yei uramba kubuda nesu usiku tapedza takuuraya. Handicharari zvino mazizi akungochema pamba every day ndakufuma ndakaneta ndichimhanya. Ndobva ndaenda kune muprofita wekwacheche kwamugodi pandati ndikumbura kunamatirwa handisizvo zviri kuitika pandiri plus ndakuchesti yangu iri kurwadza kunge ndotakura zvinhu zvinorema. Zvikanzi ndaona mhepo uchapedza wanzi une problem yehati but hauna problem yauinayo inayo yekuti uri kushandiswa pamba pauri kune mhepo yekumusha kwamai vako yaukakurira yawakatsvetwa pauri kwozoti pamba pauri saka mhepo dzoita se dzakonekitana. Saka ndazoona dambudziko pauri ndikati ndakutiza pamba kana kuenda nenyika whatever zvandaita. Zvikanzi aiwa ke ndikubetsere ndipo vakatora cooking oil neupfu ndobva vazvipisa vachisa murata zvikanzi fukira ndirumba mawo fundiso kwamugodi yebva ndafuki. Zvikanzi mafuta ecooking oil unopota uchiisa murata woisa marasha wofukira wakurara zvinhu zvepamba pauri zvisakuite sezvakuprotect ndezvepamba ipapo. Ndati alright ndakamboita saizvo pazvamboti perei asi ndairwara nemusana wangu wairwadza kunge ndakambozvara ndaitadza kana kukotama kudai ndaita zvekushingirira ndikaita masports ekuchikoro because ndandiri mbiri yekumhanya nekutamba bhora ndaitozivikanwa kunzi Paida anomhanya asi ndikati ndichibudirira ndakuenda kubulawayo kumafinal kana kuiswa namutare ndakakusvika nekumhanya kuti ndichibudirira manje zvairamba ndairwara ndotogara pasi ndikambosvika paextend yekuti inini hamheni zvazvaita. Ndakazobva pamba papai vasingadi mbuya ndikati ainda kuenda musha kwangu ndakangotora background ndakarongedza uri musi wa4 chivhura zvikoro ndakabva musi wa3 2020 chivhura musi wa4 2020 January ndibva ndaenda musha kwangu. Ndaenda musha kwangu ndakatanga ndakugara musha kwangu ndakabva kubhoera vanenda kubhoera ndakasvika ndikagara namai guru mukadzi wayanzvadzi yangu
rakasvika ndakagara namai guru mukadzi wanzvadzi yangu ndakarota mbuya vaiva ndakatiza vaivei kwagutu vakunditira kuti wakanditizire oti zvinhu zvangu zvidikirwa nani waibikira zvinhu zvangu ndichirota saka ndairota ndakaudza mukadzi wanzvadzi yangu akatanga kuti ini nyaya dzenyu ziteteka ini pana pa1 of all ndikudze chinhu ndiri muroman catholic handidi zvemapostori ndo zvakatanga kutaura atauraiti megunda zvingwa sizounongori pamba pevanhu ukwanise kuti upe decision yako kuti ini handidi maroma handidi ndakangozvigamuchira pandasiyana nazvo ndobva ndagara ndichienda kuchikoro ndiriko ndaingorota futi nyoka dziya dzakawanda chingorota nyoka dziya futi dzakawanda kana kurota ndada kutsikwa nemota ndichida kuti accident zvakundinetsa accident yakafa nebrother yangu iyeya ndikudza kusandudzirwa kwandiri saka ndakazoti nauyike ini kuti ndiremera ndakuudza brother yangu iri kunoku ndozviri kuitika kunoku but maiguru ava vari kuramba bandafambawo ndega ndakazongoti mumusi bandafamba kuno mwana unzi maidzimai pondwa vanogara kubhore ikuku kwatise pachikoro paSt John's because ndaendaidza pahigh school paboarding ndibadwa nehanzvadzi yangu iyeyi saka bandazongoti ini ndega ndimuudze ndozvikuitika bandati friend yangu pane friend yangu yandotamba nayo so iri kunogara kudiro 4 bandamuzoti ndozviri kuitika nzapaida nauza kudza kuti vadzakaoma nauzoda unomubereka nokumirira because wegaka aumbokwanisa kuita sei rudzi solve nyamwe dzakaoma Paida saka ndakabva kuti rega ndiite sei ndingoshingirira ndipedze form 4 ndiripo panapa but zvakaramba ndakangoti rega ndimboenda kuna maipundwa vaenda zvichika kuna maipundwa vaive ndobva nditi nhai Paida unogara nani kuti ini ndinogara namaiguru vangu zvikazi maiguru vako ane rudo neyo handaukwanisa kutaura zvakawanda sizvo haukwanisi kufukura hapwa ihama uchigara nayo ndakangoti vane rudo neni zvanzi kana vane rudo newe ndikukumbirawo mangwana voinewe pano chiri wakubva uchikori musangana pano tikati hurai chikanzi handamashoko mazhinji andataura tikati yewo tikanzi mvura ende unogeza chete ndozvavakangotaura maipondwa iwo vanga vaipinda chechi yakanzi nations ndakabva ndangotora mvura iyeyi ndichisvika nayo paprofita ndayapinda chechi yanzi nations yes ndakapaudzwa nefriend yangu yandaidzidza naye same class yainzi temptation taigara kumasame line but kwakuzosiyani kwamavillage chete ndobva ndisvika nemvura pagate maiguru wangu wakabva ati nowatete ndazviona kuti mune zvinhu zvamaya nazvo panapa rasire kunzi kugate ndisina kana kuvaudza kuti ndaya nemvura kana ndamboenda kupi vangoita semunhu yauyo anonyumwa yoyo zvikanzi rasire kunzi kugate pamwe pangu handidi mvura kuti muti handidi mvura handindikati handachoni chandaya nacho maiguru kanzi ati kana muda kuti mugare mumba pangu vatete rasirai mvura yenyu kunze kwegedhi handina kuita naro ndikangotora chigubhu cheche ndapiwa nomuprofita uyoyo pandasira kunze kwegedhi kanzi pindei mugedhi ndobva tamanheru bva ndanguva chamainifomu mangu nongoita ubasa nongoitwa nemunhu womusikana chi kana abva kuchikoro amanheru ndopavakanditi vatete inini handidi zvemapostori panapa I can't believe postor ndinopinda masinagogi handibelieve mapostori because mapostori ndiye fake ati maiguru dambobudzewo nyaya uri kunditambudza mukati meupenyu hwangu maiguru kufiwa nevabereki kandaitoda kuti vabereki vangu vararame ndaisitombona kana any problem but inawe kuti ndakakura ndisina vabereki saka indikunetsika nemaproblem akati ndichivaudza vakatanga kushambadzira raini rose vachitaurawaiti unetsika nemaproblem akati api iwayo ndakaudza reka maiguru ndikurati ndakarara nemunhu womurume pandakabva kwagutu zvaingoitika ndiri kwagutu kwachena ndisingarari ndota ndichidzingirirwa ndichimhanya ndichipfuma kumbangu akachenuruka ndakada kuti sindi munhu ndiri kurwara ndisinganzwisiki ndosakwanisa kana kuita basa rinoitwa newamwanhu riya ndandasina ngambokwanisi ndakuta semunhu akazvawa nechirwere but ndisina kwandaifamba kuchipatara vainditi mwana uyo arwara hana kana chirwere asi zvaikonzeswa nekuti ndine mhepo ende itoshandiswa nevanhu megurongo akatadza kuzvibhilivha vakatanga kunditaura raini rese vachiudza vanhu but vanhu vaive vakatanga kundiudza kuti Paida zviri nani unyarare kana wakona zvanetsaka ibva pamba pavo indakasvika kuzviteerera zvaitawa nevanhu vaive because nongochunda hapana kana solution
ndakasvika mutoti yes vari kundibhadharira school fees nekundirejistera form 4 ndozvavakaita. Asi ndakagara nawo ndakazosvika pakuudza tete vangu hanzvadzi yababa vangu inge karohwa ugokwe ndikati tete ndo zviri kuitika. Tete vakanditi chimbouya kunoku Paida ndimbokufamba newe. Ndakasvika pakuudza vana vatete vangu mumwe wacho mupurisa aigara kuwedzo ati zvaakumarondeni vona mutava memo ndo zviri kuitika. Ndobva nditumira mari bva nditi main Paida uye mubetsewe natete venyu kuno kugokwe. Pamba pamaiguru wangu ndakabva zvakanaka iri holiday ya 2020 nguva yecovid iyeye pakaitika covid. Ndobva ndaendako but ndaendako tete wakambofamba neni but hapana solution yaitika. Pavaifamba newe tetewo vamunyowani nyaya maprofita aibata tsanangudzi kuti chini? Vakati mwana uyu wakaitwa mukadzi wechikwambu kumusha kwamai vake akapiwa murume ari mwana mudiki plus ane gudo rinomuteera mumashure make ndo raanoti kana nguva achifamba zvezviya anonzwa kuremerwa mashoulders ari kana kunzwa mutsindo wemunhu ari kuteera mumashure make. Because ndaiti ndichifamba dai ndainzwa mumashure mangu mukuti muri kuteera munhu mune munhu ari kuteera but nandisingamuoni. Sometimes ndaimboona munhu womurume ari maneri ndaitovhunduka kana kutiza tikanzi mwana uyu ane dambudziko rakakura paari haambofa akaroorwa kana kuti aite chakanaka zvinoonekera zvinoramba because akagadzirwa kumusha kwamai vake ende musha maakakurira mamune mushonga egere akatogadzirwa nemushonga akatorwa chipfeko chake chemukati ndobva chagadzirwa ndobva chaiswa muchuru chiri muchuru kutaura kunoku nhau yake yakaoma. Pese pandaifamba ndo nhau yaingotaurwa iyoyo. Saka tete wakambozama kufamba neni kune chechi yawo imwe yaipinda yainzi guta raMwari but hapana change yaitika papasina kana solution. Saka pandakapo wakamufamba neni kumapostori kungochena vakasvika pakuti mwana uyu yamwa mazamu nenyoka. That's why mazamu akachita ari kubuda ropa ari kubuda mukaka. Saka pandakaudza ngati tete mazamu angu ari kubuda mukaka kana kubuda tubvura kana kuti pandotemi yaiwe usiku yeye ndinota ndichiita sendichiyamwisa mwana asi pandobvuma kusira angabuda mukaka ndinozvoti tichikuitika kana kukwe anovava vanosvika pakutemi kuvava zvingaitezve paukwinya kwandinoita anobva tanga kana kubuda bvudzi ndaitovaratidza kuti tindotese mundu zvikuitika munyatso kubuda bvudzi kubuda bvudzi hombe ndaitosvika pakugera bvudzi iri zvikanzi inyoka chikwambo chakaiswa pari ndechenyoka indichinja kuti murume kana mukadzi plus nyoka dziya ndo dzinomuyamwa mazamu. That's why mazamu akachibuda mukaka nekubuda tumvura. Ndobva wambonipa malemoni zvikanzi kwiza patemi yandaikwiza malemoni zvaibva zvaita wese kuti kubva atotowedzera kutozvimba zvokuti kana kumaguma kudai aibva aita wese kutanga kutorwadza. Titokazama kufamba neni hapana kana solution yaitika. Ndakazosvika pakuti tete zvikoro zvakabva zvavhurwa September ndakunda kunodzokera kunonyora exam. Ndobva ndangoitiwa munamato kupi chechi yawo iya ndaitaura yanopinda tete bva ndadzoka mba pamaiguru vangu vapi vai kubhoera. Ndadzoka kumaiguru vangu vai vakati tete hapana dambudziko ramabatsirwa apa ndikungozviona zviripo. Ndikati vazamawo but hapana change yaitika so vazitarise vangotrayawo semunhu anga ane rudo. Wani makaramba kufamba neni asiwo vatita rudo nevana vavo vakati Paida chimbuya ndibokuzama kufamba newo inhangu handisati ndambozviona asi ndongozvinzwa zvitaurika kune vamwe ende handisati ndambozviona because tete wangu ndasvika pakuwabvisira hembe ndikati tete tase munhu zvikaite mazamu angu zvimba kwaari kuita ndichivaratidza ndirwadziwa nemusana murumbu mangu ndichivaratidza zvese handachandakaita sechandakavavanzira. Maiguru wangu yaitongoita senyaya vakada kungotenga kungondipopotera ndakabva ndatiza pamba pamaiguru wangu vai ndobva ndinogara nabamunini vekune imwe family womufemi wanzi bamunini vapamira pa ndokune imwe family ndokune imwe imba asi itsese family mutupo umwe chete senemi imwe chete ndanogara nawo bamunini vai handina kana anything chandakavaudza handidi kunyepa handina asi vakanditora ndobva vaenda neni kwamugodi kuno mufundisi wekwamugodi anonzi Makauri kanzi handei kwamakauri vaenda neni kwamakauri kwamakauri vakasvika vakandinamatira vakandibata musoro
zvikanzi ndaona mweya wechikwamba ukadeketerwa pamwana uyu akapiwa murume ari mwana mudiki pati mhepo iyi handisi kuiona musha maakaberekwa asi ndeyekupi kumusha kwaamai vake kwaakakurira because pai mwana uyu kana achikuudzai kuti anorwara zvishuwa asi kusi kuti ane chirwere anotoshandiswa nemhepo iyoyo ndaona unombotemwa nemusoro zvakanyanya ndikati chokwadi zvikanzi saka chii chiri kunetsa ipapa kuri makumba angu akazvimba ndiye ndichimhanyiswa usiku ndichidzingirirwa nemunhu anenge ane demo mashure mangu saka makumba angu anozofuma akazvimba endi makumba ndikufuma ndiri panze ndozvikundinetsa kuti chii ndikundozofuma ndiri panze zvikanzi wakaiswa mhepo asa kutombonzi unzi uroro kana kwadaa nemukomoro dai zvinongopera uchagara usina bhuzi wakadeketerwa kare nehama dzamai vako ndobva ndomataurira vakaita zvikanzi ndichambuza mwata sei kumunamatira vakazama kundinamatirawo vachindipa mvura chichi hapana action yaichinja hapana kuvava kwaingoita mazama angu aingovava nyoka dzandaingorota mumba dzichiupinda mumba ndaingodzirota murume andaingorota ndichirara naye ndaingorota pamwe pacho ndikati ndifambe ndiende kune imwe chechi kana kuti mamugodhi imomo ndichinje maprofiti ekunamatiwa nawo ndaigona kungopiwa mvura ndapiwa mvura kana ndogeza 3 days zvaingoti taramukei zvongoti murume uyo andorota hauyi ndichingopedza handimunamati unonzi 3 days 3 days uchipedza unodzova zvadzoka kana ndikaenda kupostori ndikapiwa nhombo ndikanzi geza nhombo idzi kwemazuva 4 days ukapedza nhombo iyo ukanda kumusha kwamai vako kana kuti mabvazuva ndogeza kwe3 days hapana chiri kuitika ndichingokanda kudai zvadzoka futi ndizvinobva zvoita sezvandaita wese zvotochinja tanga kutochinja kuita wese zvokuti ndaigona kungoti kana ndatogara ndatongoti kumborara kuti zii kutedza kuzoti ndiri kupi kana chichaitika vanhu vaizotanga kundimutsa kuti paida muka ndoti ko chii zvonzi zvone wambodonha wangoti zii kati nguvai ina ndachanziva chaitika kana kutanga kundifambo dai ndaingoona dzungu ndaingonzwa dzungu ndogara pasi ndotanga kuti makumba angu akupera simba handaiziva kuti chichaitika ndogara pasi ndoti ngatifambei kwatakuita ndiri kumusha kwangu 2020 ndichimhanya masports ndakatomhanya ndikahwina paSt John ndakaita number 1 tikanzi takuenda kuchikoro chainzi vanhu vakuenda kucamping imwe boarding school inonzi Nyashanu high school patikati akuenda kwaNyashanu ndatohwina ndakamhanya ndakuda kuti tisvike panapa neapo ndakabva ndanzwa munhu akandidhonza kudai ndiri panumber 1 vandadonha pasi wakanzwa munhu achikudhonza achitondidhonza kudai kudzosa kumashure ndakabva ndadonha pasi vandati zii kana kuzoti ndiri kupa handina ndakazongonzwa nevanhu vachitaura kuti hanzi wakatorwa ukaendwa newe hanzi ukaiswa pasaidi vanhu vakudira mvura vakatanga kukudaiswa zvezvoitwa munhu kana afenda zvezve hanzi ndakaita 30 minutes ndakangodaro ndiri flat ndakazomuka papai ndikati kuchii chaitika bhuzi handauziva chichaitika ndakazovabvunza zvikanzi wakadonha uri panumber 1 vanhu vachifara kuti uite sei uri panumber 1 kumhanya ndo zvaingoitika even ndiri kwaguta ndaizoti chichaitika pandakazoti ndafomfo ndanyora fomfo ndabva ndobva ndauya kubudiriwa pandagara nebradha yangu yandotira yandotogara naye izvezvi ndobva ndeiudza iwe nyaya dzandakakuudza ukuti kudii pamusoro poupenyu hwangu ndigara ndichirwara seizvezvi ndichitambudzika saizvezvi ndokuti ndikafamba chechi yese ndosemusemu kungotaura kusimudzwa pachechi pazere vanhu mwana uyu akaitwa mukadzi wechikwambo mwana uyu ndomunzwira tsitsi mwana uyu ari kushandiswa mumusi ndakati nebradha yangu handiye umbozvinzwira because ndakakuudza kuti ndiri kurwara nemusana kunge ndakambozvara ndisina kuzvara mazamu angu ari kubuda mukaka ndiri kuyamwa nenyoka ndeitonzwa nyoka dzichitondiruma tunyatso zvo ndotombosvika paextend yekukwenya kudai ekutombokwenya mazamu ndinomuudza but abelieve andoti Paida kunyepa Paida hana mati yeye unokotedzera maposti machechi emapostori hauna mati yakwedu kupenda posti ndikati alright handei kupenda posti
ndikaenda kuenda kotsi kwacho chavakandinamatira ndikandida kunzwa kuti vari kutaura kuti kudii zvawati vanoona chaizvo kuti vandinamati vandipa deliverance vakandinamati kana chavakataura hapana mukuru wechechi yavo vandati oraiti ndazvinzwa handei kwamugodi tiende kufoko unozvinzwira zvekundinesa andihausi kubhilivha takaenda kwamugodi ndobva asumuzwa zvikanzi chii chako zvikanzi hanzvadzi yangu zvikanzi unodawo kuti arorwero zvikanzi yesi ndinoda zvikanzi sei uchiti ndoda zvikanzi hanzvadzi yangu zvikanzi unoziva mhepo dzakaberekeswa paarapa zvikanzi handidzizivi zvikanzi anobvira akuudze zvikanzi akandiudza zvikanzi kuti kudii akabvunza mufundisi yeso zvikanzi kuti kudii zvikanzi haana kukudza zvikanzi naiwe Paida mubvunza hanzvadzi yako kuti wakamuudza kuti kudii ndikati ndakabvira kumudza amene ku 2018 ndichimuudza maproblems akundinetsa but haana kana solution yaanoita kana kudii anotondiblame imene kuti ndiri wrong Paida hauna mati unongotedza mapostori haudi masinagogi ane delivery ndikati masinagogi manganiko masinagogi ane delivery vangani vanozoenda kuzbc vachichema kuti kutambudzwa nemweya zvikwambo naiwe zvikanzi hauna mati Paida usade kuramba uchitaura kuti zvinova kutondipikisa anobva atokwidza voice ndikati alright it's okay indakumboenda kuna sisa mama anasisa mama kuvaudza kudai havana kana action yavaita ina ndakuziva kuti anasisa mama anguka vari pamwe chete nana baba vavo handina kuzviziva because pandaitoudza anasisa mama anguka ndaitozwa rota futi ndakutozwa ruta futi anasisa mama anguka chiya kwandiri vachimupopotera yekuti blame kuti noroya isisu takakuchengeta wakatipa chii haunobvisa kana chiredzwa plus ndaizoti panomwe sisi vamama vangu so vanogara kuonga muri wakarohwa nemusoja vaigara ku2 brigade ndakamboenda ikoko ndikavaudza mama dambudziko rangu ndo iri riri kundinetsa havana action yavakaita vandaudza muroora wavo aigara naye vandaudza kuti ndozviri kuitika maiguru zvikanzi Paida watokanganisa wavaudza ava watokanganisa chikuru havana action yavanoita ndovari kutotishandisawo nesuwo panapa uzvizivi kana ndachandiri kuzivei zvikanzi vari kutoita basa kutoti anzira kutoita basa rekutotinyora mazitendo achisa mukati memahari ndikati ivava ndikati sezvo ndana amai asi ndati chii regai ndivaudze nekuti unozonzi nemhaka yeusina kutiudza asi regai ndivaudze hapana action yavaita vaitosaidhira vabereki vavo baba vavo kuti baba vavo vakachena because mai vanga vafa kare vakafanira 23 vaitosaidhira baba vavo vakachena kana kutongoiginowa zviya zviya asi vana vavo vakanzwa nedambudziko vaifamba nevana vavo isusu vaitisiya even brother yangu mwana wasiswa mama vangu anonzi Wouter akashayikirwa namai vake ndo 96 akashayikirwa namai vake 96 yachingozvarwa akatomboita problem akavaudza hapana action yavakaita vakangosiya akasiya zvakadaro akasvika pakukura akazvifambira ega kusvika dambudziko rake ripere pandakatomuudza futi akati Paida dambudziko rake zvifambire wega manje ndanoita nekufamba ndofamba kupi kwandinoziva endasawo nemakuru angu nhasi ndikandifambe nemunhu vari kungonditi toda munhu toda hama yako toda munhu womurume isati kwanisi kusovha dambudziko rikuru mwana mbiki because nedzimwe nyaya dzotoda kubvunza dzekupi dzekumusha kwawakarerwa nedzemusha mako zvati zvasangana saka ndondiite sei vaingondisiya ndakadaro ndaizongosvika pangofamba kana kumapostoro ndaenda kupi ndaingouzwa same iyoyo pandasvika pakusiyana nazvo ndagara nebrother yangu iyoyi yandinayo tikagara tese ndanyora form 4 ndikazonyora form 4 2021 because pakati tiri maform 4 2020 zvakanzonditonyora takanyora 2 years takazopesa ma 2021 vatanyora form 4 2021 yangu vandagara naye ndakagara nemai vemafriends ake vachiziva kuti dambudziko rangu iroro paragara namai vemafriends ake ndakaita sendine munyama wokuti ndikagara nemunhu chinhu chakashekwa mumba kudai chenzi ndiPaida asi chinhu chiye chaizowanikwa ndozvaindishamisa kuti chii mumba makashekwa $10 mashekwa $20 zvikanzi ndiPaida baba vana vangu havabi asi mari ye yawanikwa vakanditi very sorry Paida ndakafunga kuti ndiwe pandangonyarara saka ndakarara nawo pasembeti vakabva vanditi Paida ndarota musana wako so wakazara nyora wakatemerwa nyora asi ndarota uchiita sekuti ungochipinda mukati medziva asi uchitora tswanda yemidzi saka zvandinetsa kuti chii hauna mweya wakajoiniswa
wemanjuzo chii plus ndanzwa kuti une mhepo yakaiswa pauri andanichizviruta kuhopi indi pandakatanga kuaudza mai vemafriends ani yebrother yangu ivavo because brother yangu aishandisa 1 room mai vemafriends vangu aishandisa 2 rooms saka ndoita se kwandairara ndaikubika kumba kwebrother yangu ndikati ndonhauya ndakaudza brother yangu ichimbotaurei uchi naye haabhilievhi and anotoita sendine problem ndini mubvunze yarapa akadedzwa akaubvunzwa akangotaura kuti anondiudza but inini handikushawo ndozvipedzawo sei zvikanzifamba nemwana indi usingadi kufamba nehanzvadzi yako zvikanzi ai ndikunini handiri zvemapostorini mapostori handibhilieve mapostori ndeyekunyepa zvikanzi kana usingabhilieve mapostori chienda kunavanhu vanopedza dambudziko remwana because mwana mudiki ambokwanisi kufamba ega dambudziko rake rikapera mwana mudiki so nemakore ake aingoiginowa achingosiya vandakupedzisa ndangonyarara 2021 ye 2022 vandagara 2022 muna agasti ndakaona kuti ndakumbodzokera kupi kubhoera vandanogara nabamunini vaye vandaita kuti pandakazogara navo ndakanofamba navo pamugodhi vaye ndo pandakambogara nawo pandaudzwa kuti bamunini ina mudziko wangu harisi kupireni tasemoni because ndandatoonda kuita wesi ndandatopera singaite pana ndakufamba ndandangoti ndichifamba kudai like zvandiri izvezvi kungofamba distance yekubva panapa kunosvika kana mutauni kana padhuze tingangoti kufamba kana kuti 100 kilometers ndandakunzwa makumbo angu akupera simba makumbo angu achipera simba kuchipatara ndainzi handina ropa mwana waye ana ropa ndoenda kuchipatara ndowedzwa ropa ndadzoka kumba ndotanga kutemwa nemusoro singaiti kana kurwara nejeko rokundaiti ndakatanga ndo mamp so ndaita 2 weeks tienda kumamp ndichingobleeda chete saka ndaizosvika paextend kunzi mwana haana ropa because akuenda kumamp kwe2 weeks saka bamunini ndichoudza bamunini ndozviri kuitika ndakagara nabamunini august up to december 2022 bamunini vakanditi Paida nhauya kuike inini zviri kutondipe ndikupererwawe takafamba nabamunini kubhowera hakuna profita asina kufamba but havaikwanisa kubvisa mweya wechikwambo havaikwanisa kubvisa jambwa nemunyama because pese pandaifamba nengonzi mwana ye ane jambwa minyama mweya wekuvengwa nemunhu wese mweya wekusemwa nemunhu wese kana kuti akagara nemunhu zvazve anonyepa kuti ndaita chakati iyasiri ngambobviswa jambwa nemunyama ndaikutengeswa zvinhu nemapostori zvimwe zvichinzi tenga chakati pasina kana chenji ndaitika muviri wangu zvichinzi tenga maorenji mazorenji wedzere ropa muviri mako because hauna ropa because ndaibosvika paextend yekumborara pasi ndichingoti murume wamuri kurwadza nokuti ndairota ndichidyiswa makuseni ndaifuma ndichita se iwo muchirwadza zvokurwadza zvezvo ndaitadza kana kudya kudai ndairutsa asi ndaingorutsa chiri chikafa ndachandairutsa saka bamunini wangu wakamboti Paida ngandimbofambe bamunini wangu wasvika pakuzvitaa dzavo wati ainini Paida da zvinhu zvinde zvokumusha kupi kwamai vako ndasvika upa kuzvikoniwa ndoitawo sei ndakabva ndangoti amen bamunini ndizvo zviripo ini handachi chokuita nazvo saka muna December 2022 ndikabva ndadzoka futi kupi kuno kuHarare pandagara nebrother yangu yeye ndozvaingoitika same thing ndapererwa January 2023 ndobva ndaenda kuBotswana ndakatodanwa nehanzvadzi necousin brother yangu mwana wasisa mama vangu vai vandikuti kuti vandakavaudza dambudziko vakati vakasaidira baba vavo ivo vakanditi Paida anonyepa hakuna zvakadai arerwa mumusha medu akutoti vabereki vedu akabata nemhaka yakadaro akasiyiwa namai vake ari mwana mudikane 1 year ne3 months angataura kuti vakabata ndobva anditora kuBotswana ndakashanda kuBotswana basa remumba ndashanda basa remumba ndandisingabhadhari chero ndikada ndibhato ndaipiwa mari hafu ndapiwa mari hafu ndaikatanga kana kumusoro wainditema ndumba mewa nemomo zvokuti ndaimbosvika kunogara kumba ndikati handichati basa ndogara kumba so ndikaenda pabasa pai ndaimunhu aingondivenga zviya zvaingoitika ndiri kuno Zimbabwe zvaingoitika kuBotswana murume yandorara naye ndichingomurota ndakutorota vari vanhu vakatowanda vachiita sevasina kupfeka vachitouya vachindonokera padhoo kuti hanzi handei ndoti kupi
wonditi handi asi ndere kuti vari vamwe vanhu veukama vachitouya kwandiri wonditi handi kana kutota ndakubhururuka ndichibhururuka makusei ndofuma makumbo angu achirwadza zingaite kana kuti akachenuruka ndobva ndasvika pakuudza bradha yangu kuti bradha yangu ndozvakuitika futi kunoku zviri kutoendera mberi kezi saka ndisati ndaenda kubotswana ndichiti musi wandikuenda kubotswana ndichiti ndikuenda kubotswana mangwana because ndakaenda kubotswana iri January 2023 ndakaenda kuna vamwe madzimai vanogara kupo budiropo pandandoda kuenda kubotswana zvinoita here madzimai kana madzimai mwanangu mhepo yandiri kuona pauri yakasimba ukasaibviswa jambwa neminyama plus mwe wechikwambo ine zviri pauri zvoda kutomboturwa zvakawandisa sizvo zvega handikwanisi kuzvitaura ndaona waenda kubotswana ndazoona wachema pamberi apa wazotanga kana kungorwara zvisinganzwisisike wazotanga kana kurwara zvisinganzwisisike kana kubotswana kwacho pazongoitika zvimwe zvinhu ndobva ndati saka ndoita sei zvikanzi inangu handachakwanisa kuti asi ndikupa munamata tufambe zvakanaka asi ukashanda kana 3 months uita sei udzoke kana ukashanda January up to August wodzoka umbobetserwa but vakangonipa munamata endakangoenda ndaenda kubotswana kuya ndakashanda 2023 August ndakashanda muna April holiday muna April ndikati ndada kudzoka kuno Zimbabwe because ndaingorota hope idzodzo kurota chi ndakada nemunhu wemurume nyoka ndichizota dzichipinda mumba ende zvaitondisandudzira kune matsikwana akaromba because pamba pandaitoenda pane matsikwana pakanzi pari kudiwa musikana pandaishandira matsikwana pandaishandira matsikwana iwayo ndaitomarota achiita seanhu ari kutondidedza kune zvinhu zvavo zvemushonga vachiita zvisinganzwisisiki ndikavarota ndaifuma kuna makusine ndikamuti mamukasei anga asingadairi aitondiignora saka pandaitofamba ndiri kubotswana ndozviri kuitika pabasa pandiri zvonzi mhepo iri kwauri ndiri kusandudzira kuna vanhu vakaromba haumbofa wakashanda pamba pana vanhu vasina kuromba because mhepo dzikuita sei dzikukonektana ndikati saka ndoita sei zvikanzi ini isusu mhepo iri paurika inotoda kana chivanhu Paida hatidi kukunyepera hatikwanisi kubvisa mweya yezvikwambo kana mweya yengozi hatidi kukunyepera ende uri mwana mudiki nawidzika idzi ameni hauna munhu woukama ndakamboudza maiguru vangu tati maiguru ndo nauri kundinetsa maiguru vangu vaingoti aende kumapendacost mapendacost same like brother yangu yandoti pendacost apostle hapedzi zvinhu ati imi mapendacost acho ndakambomatedza chiiko chaimbochinja paupenyu hwangu ndakabva kushandira munhu andakashandira iyeye kubotswana pandamboti rege ndichinje pandachinja pandaenda pamwe ndaenda kunoshandira pamwe pamba ndiri kubotswana ikoko 2023 futi zvaingoitika futi izvozvo ndakati mutswana yakatopedzera ndakapedza mutswana enda kumurota achiita hameno zvaaibata aita sara kuya kuzondidyisa ndakoti achindidyisa mangwana makusei ndaifuma ndichirwara nemudangu muchirira ndichirwara kuti ndidye chikafu dei handichagoni kuti ndifambe kudai handichagoni ndakurwara nemusana munhu muri kurwadza musoro uri kutema ndatenga mapiritsi hazvisi kushanda ndakazosvika paextend yekurota mai vangu vakafa mai vangu vakafa handitombovazivi asi vakafa ndiri mwana mudiki hanzi 1000 ndichinzwa hwangu nehama dzamai vangu hanzi vakafa 1002 saka ndakazongosvika ndichivarota ndichinzwa mai vangu vakutaura kuti mwanangu ndinoziva wakachengetwa mumusha mangu ndomakabva mhepo dzeseidzi asi ine handikwanise kukurwira because ndakaurayiwawo ndozvandairota mai vangu achindiudza asi handikwanise kuita sekukuvhikira ndikuziva zviri kukunetsa ndaingovarota vachiuya kwandiri vachindifukidza jira rewhite asi ndaingovambundikira ndotanga kuchema ndoti mama zviri kundinetsa mupenyu zvakaoma ndozvandaikwanisa kungotaura ndonyarara ndaizosvika pakusi ndiri kuudza munhu handaichanda ndiri kurwara zvonzi chii kuti miri yangu iri kurwadza ndisvika pakupera simba kuti handisina kana simba mwiri wangu saka pandaenda kumaposta vainditi miri wako ushoma ropa rako rishoma Paida because makumbo angu asvika pakudedera tozoti panapa kufamba pamalong distance handichakwanisi kufamba ndaitofamba pashort distance makumbo angu aipera simba zvonzi miri wako ushoma uri kumwa ropa nezvikwambo chikwambo chiripo kuti kusveta ropa kana mari ndikabata mari
mumwe musi ndakati ndiri kuBotswana iko ndikati andambopinda mutauni ndotsvaga kana hembe 1 ndakapinda mutauni ndakatsvaga hembe ndakangotenga dress 1 pandakachinjwa change yandakachinjwa ndakangoisa muleke mukabhegi ndaisa mubhegi nandine imwe mari yange iri ndakashewa ne100 kula mubhegi mangu ndikati mari yange iri enderi mubhegi mangu yaindepi zvakandinesi ndikati hameno ndakazvibvunza ndikangoenda kuna vamwe ndikabvunza zvikanza ndiwo kaitwa mukadzi wechikwambo chite chichitora mari pauri saka umbofa wakatakana chakanaka chinoonekera mari inenge ichitorwa hazvina kuguma nekudaro zvakaramba zvichikoitika futi ndikaita mari ndeingoikana pasisina cho ndikabata mari yacho kuti ndatenga chi hapana ndingona mari pasisina ndakapisa ndichiudza brother yangu zvaindinetsa kuti chi haana kana action yakaita maiguru wangu andiyakaudza uri kuBotswana ikoko vaitokuzvitira usimba vachingoti mhenu maini Paida ende kumapenda kusi toti ende kumapenda kusi mubizo kumapenda kusi aine mapenda kusi ndekuti hapana kana chinhu zviri kuitika ini ndotopisa ndatofa because sei mune maondera ndiri kuti ndakaenda hangu kuBotswana ndakapera but zvatova wese nekuti ndiri kunzi ropa rishoma ende kuchipatara ndiri kunzi ropa rishoma ndoita sei ndiri kutenga mazuva okuwedzera ropa ndikangoti simbei chete tenga kungopera ende ndaitozvinzwa kuti panapaka makumbo angu ari kupera simba ndakasvika paextend yekurwara December kasvika pakupfuura January ndakashanda pamwe pamba then muna May muna June muna January ndakashanda pamwe pamba murungu andakashandira aive musikwana mukadzi anga ari vanchezoti vanonzi vachiva vanotara shona so vandavashandira vakatenga kungondivenga zviya zvokungotenga kungondishauta zvisinganzwisisiki apa kundibhadhara vachindibhadhara pandabva pamba payo panende kuna maiguru wangu ndikatsona ndozvikuitika kuno zvikanzi mhepo yamakaiswa itetei kumusha kwaamai venyu because murume wavo neita tiri hanzvadzi nehanzvadzi ende murume wavo atone zvinotonetsa kuti zvakaitwa kupi kumusha kwaamai vangu asi maiguru wangu akafamba naye zvikapera zvaifambira chi murume wavo vasati varoorana so vakati nhau iyi ikaitete Paida inoda kumuri kuZimbabwe chimbodzokereki kuZimbabwe ndakati zvandafunga kuti ndidzokechi kuZimbabwe then ndakashanda kuti January February March muna April ndobva ndabva paibva ndashandira muMusikwana futi ndashandira muMusikwana ndopandakatanga kurwara nenyongo ndakatanga kurota ndichijikiswa 4 days ndichirota vakadzi 3 vachindijikisa vachindidya nyama vachindirova vachindimanikidza patembe vandirova iyo ndaipepuka miri wangu ichirwadza murume wangu manga matanga kurwadza makungorira murume wangu kuma-MP handichaendi then muna May zvakatika muna May imomo pandanga kurutsa nyongo ndakarwa nenyongo ndikurutsa yelo panda kuchipatara pandangopiwa matablet yakaita seyamira nyongo iyaiya asi ndawa kusenisei ndainzwa kuti nyongo iyi ndikurwadzwa nenyongo panapa ndobva ndati ndoita sei ndikurwara miri wangu uri kurwara apa kupera simba zvadzoka futi zviya zvongoperezeka ndobva ndaenda kuna madzimai Stella zvikanzi tete vaingonditiwo tete zvaitedzani maiguru vangu zvikanzi tete ndakakuudzai kuti kudii nauye mhepo iri pamuri makasabviswa mhepo iri pamuri ndaona matadza kurarama because mwiri menyu hamuna ropa endaona mhepo ika iri kutokuvhiringidzai zvakawanda muchapedzera maenda nesango because imba chamuri mukufunge ndafunga kungoenda nesango ngotora bhegi ndoenda nesango svika ndaona maenda nesango asina zongoona manyangadika mafa ndikati ndozvandafunga because ndasvika pakupererwa ndikaudza vanhu havandibetseri ndikandaudza munhu anoita sara kundibetsera obva angoiginowa zvikanzoo mhepo yacho zvainoita haisi mhosva yake munhu asi mhepo yacho inototungamira mberi yobva yatovhingaidza vanhu vayobva tarima saka musavape mhosva ndandakuti alright madzimai saka ndoita sei ndobva nditi vatete Paida ini handachandokwanisa kuita asi ndoita sei ndokwanisa ngokunamatirai saka madzimai ivai vakatanga ngondinamatira pai vachindipa munamato but hapana chaichinja ndobva ndatoti kuchipatara pandakuchipatara ndapiwa matablet enyongo yeye
yabva yangoti perei but ndainzwa kusenseni kuti tiri kudzoka kudya kudai ndandakuita semunhu yane pamuviri ndorutsa rume vangu muri kungorira hamusi kuruma muri kungorira kuti muri kungorira chete pandangopiwa nemumwe munhu apangonipa timboshandisa mushonga wechivanhu unonzi chifumuro kungomwa chifumuro kudai ndebva ndarutsa handichatokwanisi ndebva ndatodonha mumusi ndakaunwa chifumuro cheche bva ndatodonha ndiri kubasa kwangu kutonzwa kupera simba bva ndoda vandati zi bva ndakakuona rima bva ndati vandamunza mushonga wako kundirambo ndikapiwa mvere kumapostori zvinomboita sezvaita nani but hapana chezvo vakadzi vai vakandidyisa vai ndikurota futa vachiuya every day ndakaita 3 months ndichiona ndichidyiswa nevakadzi asi vakadzi ava handivazivi asi vanga vasina kupfeka apa vaindirova vachiti ndatidya nyama idya nyama iyi ndikuruta ndichidya chibage ndikuruta ndichidya zvinhu zvakasiyana siyana apa kuri kumhanya kwekuya ndikuruta ndichingobhururuka ndiri chinhu chinoita sechinodhiraivha ndarotadziri hama dzekuamai dzimwe chondidziri hama dzekumusha kwangu dziri pamberi ndiri mashure saka ndakazoti muna mei imomo muna mei ndakuti dhere kuti ndiende kumamp ndakarwara nejeko pazasi pedumbu pangu apa ndakaita 3 madrop ndiri kungorwara nejeko risingaite bva ndaudza maiguru wangu kuno kana ndisi kuenda kumamp ndaita 3 madrop chikanzi kochii kandiri kurwara musana uri kundirwadza anzoti chii chiri kuitika chikanzi ko makafamba kwamadzimai vakati kudii chikanzi kuti mhepo iyi ndiri kukonzesa kudaro ropa rakaungana mudumbu menyu saka mundaona mapesa matonzi matone maulcers saka ropa iri kuti ribude chimutore mvura inopisa moisa salt monwa ndakaita saizvozvo ndakatora salt makanamatira salt yemapundu panditora salt yemapundu bvandaisa mumvura bvandanwa pandakaisa mumvura bvandanwa hazvina kana zvazvakashanda ndakanzwa kunge ropa rikuda kubuda rakaramba ndaitobuda zvimwe zvinhu zvewhite zvakaita mvura zvainozi pangu juni ndizvo zvofuta ndaenda kumamp ndaingorwara nejeko futi musi wa1 2 3 kusvika 4 days dzekwane dzondiende kumamp ndozvaitika ndisi kuenda kumamp ndingobuda zvinhu zvewhite izvozvo zvopera ndikaudzwa ndozviri kuitika ndikafamba ndikunzonzi ropa rakaungana mudumbu mako ende ndiri kungorwara nemudumbu kusvika nanhasi ndikuita semunhu ada kuenda kumamp but hasi kuramba ndobva ndati bva ndazoti inini maiguru vandaudza maiguru vangu vari kubotswana ndikati semoni may june july 3 months tasemoni maondira ndakaita ende mwiri mamuzi handina ropa ndinotosvika pakufa ende handisisina simba miri wangu ndikunzoti hauna simba ende ndiri kungorwara musoro mudumbu rumambo muri kuita kuruma muri kurira ndoita sei ndikadzvonya mudumbu wangu dai ndikungonzwa kunge chinhu mune chinhu andizoti chii chikuitika kana ndakufunga kuenda kuzimbabwe kana ndanogara kuzimbabwe ndokunogara mhenyu zvikaramba noenda nenyika zvikanzi namaiguru regeiche endai ndopandakauya kuno kuzimbabwe vandangoti aina handina mari maiguru mari yandindangopiwa nemunhu wangu andindashandira iyi ndongoita yebhasi chete ndozvandakangoita ndakabva ndangokwira musi wa 17 august ndikati ndakuenda kupi kuzimbabwe vandangoya kuno kuzimbabwe ndasvika kuno kuzimbabwe ndichingosvika musi wandakati ndiri kuya kuno kuzimbabwe ungori musi wemande manheru ndakanga ndichiwacha hembe dzekuti ndirongedze kuti ndiuye kuno kuzimbabwe ndakangopera simba mwiri wangu kunzwa kutsva ndakanzwa imwe hiti kunge ndakagara panhu pane moto maiguru vangu vari kubotswana vaitowacha hembe dzavo ndikati maiguru handifaniri kuwachirwa hembe dzangu ndisiendi wache ndega because ndichiri munhu musikana handifaniri kuwachirwa nemi imwe wachedze murume wenyu dzimwana wenyu ndakanzwa hiti yekutsva kunge ndakagara panhu pane moto ndichipedza kudaro pandanzwa dzungu kupindwa nechando mwiri wangu kupera simba makumbo ndakabva ndati maiguru ndagenda ndipinde mumba ndigare ndakapinda mumba ndakabva ndangorara ndakaona rima mberi kweuso hwangu kuona rima asi chakandishamisa ndakazopepuka ndichita sendikuona munhu womukadzi nemunhu womurume vakamira kumberi kweuso hwangu asi vari vatema kusviba kuti tsva bva ndangonyarara ndina kuvaudza maiguru ndakabva ndangonyarara then ndobva ndaisira maiguru meseji kunoku ita maiguru ndina matiri handifunga ndinogona kusvika kuzimbabwe zvandiri kunzwa ende zvaitika nhasi zvanzi chii
pandavatsanangura kuti ndanzwa mikutsva zvikanzi namatai chingoshingira iti muye kuno timbofamba nemi ndakabva ndavaudza kati ini kana mukati mufambe nekumachechekwa mugodhi pasina solution ka how many years ndichipinda mugodhi 2018 up to now pasina kana change manzwa ende dambudziko yakatanga ndiri grade 4 2011 kusvika nanhasi asi pamaimbofamba neni ka vanhu hapana solution yaitika ndakaudzwa ndichiri kubotswana then pandakazokwira musi wa17 agasti ndichiuya ndakasvika kunoko ndasvika kunoko ndakatadza kana kufamba ndakatadza ndakafona ndiri pabhodha ndakusvika kusaidi rekubotswana nekuno kuzimbabwe panonzi papamtri but hatichinozi kuslovela pandavafona ndikati maiguru laini rangu rekuno kuzimbabwe harisi kuita nzoti rakavharwa here kana kuti harisi kuridha mufoni mangu saka igai ndikufona ichi nelaini rekubotswana ndichiri kusaidi kuno kuchibata network ndikuudza kuti chi ndakwira bhazi ndikuita sei ndiri kuuya but tikusvika takusvika pachipapamtri ndichazosvika manheru maybe mwapast 8 mutauni anombodza kuti kuzobva bulawayo kusvika mutauni ichi ndonasvika na8 asi achiri makusenze kumapast 8 pandaivafonera zvikanzi ahoraitete zvakanakayo ndakasvika ipapo nguva iyo ndantori right pandakangoti svikei pandakabva ndatochipinda mubhazi mubulawayo ndichipinda mubhazi ndakanzwa zita futi rekutsvaririya handichagoni kana kudii mukadzi anga ari pasaidi nei ndikukumbira munditengero mvura ndimwe mvura zvikanzi asiri kurwara kuti miri wangu hamiri ndakunzwa kutsva nditengere mvura vakanditengera mvura ndakakwanisa kuzvidira mumusoro mvura ichiyerera kudai ndikandoda kurara saka bhazi ranga rakazara handina kukwanisa kurara ndakabva ndangotora siti pandazembera ndakadai ndakatadza kana kurara ndikunzwa kuda kurutsa kupera simba handisina kana simba ndikati inzara chii apa appetite handina apa mudumbu muri kundirwadza ndiri kungonzwa same pazasi pegrupa neiti ndirwadza jeko riariye apa zvinhu zvewaiti zvezvo zvinobuda kuzasi kwangu ndiri kuzvibuda ndinozva kuti panapa ndikuzvibuda ndakabva ndakapfeka pedi ndobva ndati mukadzi ati naye ndikati ndikukumbirawo munditengerewo mahewu musatitengere chimwe chikafu pandaburitsa mari ndikati dhola nditengerewo mahewu ndikukwanisa kumwa mahewu handina kana simba izvezvi mahewu aya handakwanisa kumamwa ndikati panapa ndakufa because simba handina ndikunzwa dzungu takafamba kusvika tizosvika kuna nakadoma chegutu ndakabva ndangoti rege ndidai pasiti pandangoti namata zvishoma ndakangoita kashoti pray ndikati ina handichazivi zvokuita neupenyu hwangu pandatora mvura imwe bva ndatenga mvura bva ndamwa ndindikakwanisa kunwa the whole day urusi wa17 wakori musi wemande ndokuzosvika pandakaita mutauni svika mutauni maiguru wangu wanga wandimiri ndikati maiguru kamiri wangu kurwara handina kana simba handei mukombi ndiende kumba ndinorara ndakabva ndangopinda mubhazi apa musoro wainditema ndobva ndikutengera paraseti vakanditengera paraseti ndikanwa handina kana kuona change ati maiguru nditsvagire munhu anondinamatira musoro wangu nemudumbu muri kurira zvikanzi inzara ndikati handakana appetite chikafu ndobva vabika asi handina kukwanisa kana kupedza chikafu chacho wakabika ndakangodya hangu but ndaingoshingira asi appetite handina mangwana makuseni ndakagara mwana watete wangu akabva atouya handiti mwana watete wangu wakambondibetsera vaive ndobva ndamudza kuti getu ndozviri kuitika musi wandakatosvikewo ndichirara ndakaona kuti munhu murume achirara nini ava vanhu vanotidyisa chirota futi vachidyisa murume mubva matamba matoita futi wese andikaona ndatadza kana kufamba ndaifamba ndakakutama kudai ndiri kubotswana pandakaya kuno ndaitofamba ndakakutama kudai ndichiita kubayiwa une musana zvoita kujungwa nekumusana une mudumbu kuita kuruma muchiita kurira bva ndati maiguru ndiri kurwara saka ndichitenda zvoona maondera makaitaka pazifisenya yakacheneruka handei pachipatara kuti handina mari kuti ende kuchipatara muzochipatara zvinobhata zvisana zvekubotswana for free saka toita sei nami ndikati maiguru chimbomirewo raiti ndori zvoita sei kubva musi wandake handina dzimba dzandakafamba handidi kunyepa because ndaikwanisa kuenda pamashops pakarendi ndatumwa kunze ndonitenga muriwo asi ndaingokubva pamba
muraini majara vasi kuenda pakarendi isiti 30 minutes bosi padhuze but 30 minutes andaifamba idzoka ndainzwa futi kutsva kupera simba kutonzwa makumbo angu kuti haana simba miri wangu hauna simba ndakaudza brother yangu nenda nayo ndida unogadzisa laini rangu ranga rakavharwa ndikati handi ndogadzisa laini rangu but tora chitupa chako pana tora chitupa changu panenda pakareni ndichigadzisa laini ndakamira kudai ndakati handisina simba ndida kugara pasi ndichigara pasi kudai ndakanaunzwa dzungu pandatorara pandakumbira kurara pasi tuba ndakangorara pasaidi papo zvakangu wakadiki kozi makumbo angu anga asina simba miri wangu hausina simba vanditi ukurwara ndikakuudza pesi kuti ndiri kurwara miri wangu uri kurwara aubhilivhi uchazobhilivha ndafa kangani ndichikuudza kuti miri wangu uri kurwara kangani ndakaonda but apa zvava wese pandakambokuudza unonge uchiti paida hana mati he paida hana mati its okay upenyu ndehwangu asi mumusi uchiona ndabva pako ndaita zvandafunga zvikanzi handi unonamatira kwamugotu tati handisi kuda enda wega ndozvandakamuita saka musi wesunday last week ndopandaenda kuchechi kwamugotu ku4 kwataimbopindira pandati rege ndishingire ndomboenda bokuti ndairwara nemusana ndandisingakwanisi nemakumbo angu airwadza plus simba ndandisina kudya kudai ndakangodya chingwa nemazai ndakabva ndarutsa ruma angu batanga kutorira kuti kururuita kurira nekuruma pandarutsa ndakangokwanisa kutenga mahewu pakarendi e50 cents ndikandiwa ndozomwa ndakuchechi mandasvika muchechi ndakangogara vanhu vari bhizi kuimba ndakabva ndatowaridza jira sezvikwamugoti noshandisa machire ewaiti ndarara teme kuna matirwa vanhu vandangushinga vandangutege ndimuke teme kuna matirwa vanhu vandakuzwa kuti munhu wangu emakurwadza zvikubatana nemusana uyu uri kundirwadza nemusoro pandatarege ndiende kunanamatiwa teme kuti sei kunamatiwa vanhu mbeu pandanamatirwa vakabva ngosumuka mumwe mukadzi ndokubva nditi Paida ndobva nditi nhai mwana waya nani pandauya ndega zvikanzi waya wega zvikanzi vabereki wako aripi vabereki wangu akafa kare bva ndogara nebrother yangu nemukadzi wavo zvikanzi kupi ndati vanogara kumbo zvikanzi kwadi kuya nawo ndikati ndinowatanga ndichiti kudii brother yangu aitomboti kuzvinzwa izvozvo asi kuona ndichitambudziko dai ndozvainoti inoita sekutoti ikatogarwa nemhepo yacho inotanga kutosaidhira sekuru hanzi sekuru vakazorasa chikwambo chavo kunyepa kuti wakaitwa mukadzi wechikwambo nasekuru baba vamai vakarasa zvikwambo zvavo kare ndikati ukuti vakarasa kosei ndichiprofita kuti vakarasa saka mukadzi iyeye paakandinamatira mudumbu mangu akabva nditi ndinogara pasi ndichadeedza maprofita emuno mamugodi akunamatiri ndinawenda kutaura pamusoro pezvako vandagara pasi tiri muchechi muya akabva ndasumuka ndokunogara pasi kumberi kuya vanhu bvatanga kunamatira mumwe achinamatira musoro mukadzi akandibata musana mumwe achinamatira mudumbu akandibata makumbo ndapedza kunamatira ndobva ndagara pasi ndopavakabva nditi mwanangu ndanzwa tsitsi pandakunamatira ndaona mumiri mako musina ropa kumwa nezvikwambo zvabatanidza zvikwambo zvokumusha kwenyu nechawakapiwa kumusha kwamai vako kwakurira ndiona ropa rako une ropa rakaita kuumbana mudumbu mako paunongoda kundoma impi zviri kuramba ndoona uri kushandiswa murume unorotochirara naiyoyo ndozvikukonzesa mhepo iyoyo because imhepo yechikwambo saka ine tsvina yakasiya mudumbu mako ndiri kupoti urwadzi plus unohudyiswa wakadyiswa mudumbu mako zvasangana zvipi izvozvo mudumbu mako saka mwanangu ndobva wandipa mvura zvikanzi mvura iyi unomboita sei unombogeza nayo nokuda sei nekunwa ichidziya makuseni masikati nemanheru sakati uraiti maita basa ndakabva ipapo pandakabva ipapo ndisvika kumba no change zvabva unamata hapana kana change mvura yabva ndatora bva hapana kana change ndobva ndaudza hanzvadzi yangu ndikati hanzvadzi yangu nauyu ndo nauya ndaudzwa kupi kuchechi kunzi ropa rako rakaungana mudumbu mbosaka usiri kuenda kumamp ende chikwambo chachinorana uchiri kusiya tsvina mudumbu mako saka mudumbu mako mune tsvina unomboda kumbosukwa plus unohudyiswa uri mudumbu mako zvese zvirimo mudumbu mako izvi unofanira kumboita se kumbobetserwa nguva iripo
ende usafunge mweyo kuti ndinoenda nesango because ndikuona pfungwa dzakuti anzi ndikachiwana ndibetsera ndoenda nesango. Usafunge mweya iwoyo. Ndikati inini panapa ukasandibetsera pesika whatever upainde wangu ndakungoira chiri kwandaenda. Zvikanzi ukada kutanga izvozvo chibvabva pangu. Ndikati iwe ndinzwiwo tsitsi si usingandinzwire tsitsi. Kanga ndichikuudza kuti ndikarwara unti handina mate. Ye Paida anoteta. Chiro ndikafamba ndikade ndikaudza kuti muri kundirwadza. Au believe. So ita so undoshandiswa nemhepo yacho. Mwana watete vangu anonzi Geto anga ariko namaiguru. Maiguru ndobva nditete. Imimi gase upenyu hwenyu manzwa. Senena nezvanzva dzenyu. Ndikanditora iti uri kutaura kuti zvoni sekuru vakarasa chikwambo. Vakarasa chikwambo kwaona chirasa chikwambo. Sei zviri kunetsa kuno vazukuru vazhinji vakachengetwa nasekuru musha kwamai sei zviri kuvanetsa. Sei vamwe vari kunetswa nemhepo dzacho. Ndikati alright kana kuti zviri vakarasa handiti tsvaka kushandirwa. Akabva angoti akabva tsvaga rimwe zuva musi wechitatu ndobva ati hande kwaMugodho tinonamatirwa. Ndakaenda kwaMugodho kuya musi wakati hande kwaMugodho ndakatadza kana kufamba ndakurwara futi kupera simba. Ndobva ndati ini handiswera sei handisi kukwanisa handichadi kuenda because asona zvindakana zambowandi unosora ndichingonamatiwa ndotobvako mutsipa wangu wakurwadza muchindimonyorera kwaMugodho muchiti muri kundinamatirwa handichadi. Ndobva ati hanzi handei kucheche ngochena kuzasi kunonzi kukepi. Ndikati alright handei. Zvikanzi nameguru tete chingoteererai ndakunoti anoita sei kana azvizire kuti ndonhau kuita sei uri kutaurwa because pese apa paifamba nemi muchiudzwa nhauka anga asinaiti sei asingabhelieve chifamba inaye azvinzwire nhau dziripo dzikunyanya kunetsa nekudzikukurwarisai. Tikati alright handisi kuramba handei. Takasimuka tese tikaenda nehanzvadzi yangu tiri 2. Ndikati handei takaenda kuCape Square. Tichisvika madzibaba veve vakabva kuti tinongedzere kumabhazi wakatatu but inongedzera. Ndobva nditi ndisandataura nawo ndataura nhombo iyi mwana uyu. Zvikanzi ndanzwa tsitsi ndichiona mwana uyu mumuviri wake haana ropa. Apedza kumwa nezvikwambo ndozvikumupa ropa kudai. Ndaona pasara madhezi mashoma kuti mwana uyu apinde muchipatara anzi haana ropa muviri make. Zvikanzi usati wambozvinzwa ndiri kunyepere mwanangu. Ndikati kwese kwandiri kuzvinzwa ndikunzwa kuti handina ropa plus ndinonzwa kupera simba muviri mangu. Zvikanzi ropa rishoma ndokuzwa kupera kumwa nezvikwambo. Zvikanzi wakamborwara marwariro akati. Ndikati handisati asi kuenda kwandakaita kuBotswana chete ndopazvakatanga kurwara zvokusvika pakunzi handina ropa kudai. Ndinosinza hangu ndinorwara asi handitadzi kufamba sezvandakazoita ndakuBotswana. Zvikanzi ndizvozvo mhepo dzacho dzawandisa mwanangu. Inde dambudziko ukarirera rinosvika pakukura. Wakaridera dambudziko iri kubva uri grade 4 kuzosvika up to now 123 years dambudziko rasvika pakukura. Saka dambudziko rakasvika pakukura mwanangu mhepo dzinowanda ukwanise kuzikunda. Ndikati udzai brother yangu iripo iri kuzvinzwira here ukuzvinzwira. Ndobva nditi ndiri kuzvinzwa paindudza ndefunga ndiri kunyepa. Ndikati ndinosimuudza kuti miri yangu ndiri kurwara ndiri kushandiswa. Makumbo angu ari kurwadza ndichirohwa usiku. Makumbo angu ndifuma ndichimhanya usiku ndichishandiswa. Abhilieve mudzei. Zvikanzi madzibaba iwayo mwana zvikanzi kana uchida kuti mwana wamai vako aroorwe udye abvisirwe udye marapa famba nemwana batsirwa mwana uyu ngaabatsirwe. Akabva ngo ndiri kuzvinzwa saka ndoita sei. Ndopawakangoti munamatori ndonogeza munamatori nhasi. Asi ndaona mwana uyu achirwara mwana yari kurwara chokwadi. Ari kutemwa nemusoro zvakanyanya panguva dzousiku. Ndikati chokwadi ndotomuka ndichiudza kuti musoro wangu uri kurwadza. Ndinongomwa mvura. Ndikanwa piritsi kudai hazvisi kushanda pandiri. Asi ndikati ndimwe mvura kudai ndozvinomboti handei nani muviri mangu. Zvikanzi inye kuti ropa rishoma muviri mako. Ndobva vanditi saka ndoita ndobva nditi chiendei kumba unogeza munamatori sei ozodzoka nawo. Ndakaita saizvozvo. Ndobva vanditi nembiya iyi mbiya wogeza nayo ndokudzima mweya wechikwambo pauri umboti sudurukei usaramba uchirwara sezvauri kuita izvi. Because ndaona wazorara pasi zvokudzimbira zvokutozotipatara kuronzo ina kuchipatara. Asi ndaona ukarwara ukaenda kuchipatara musaenda nekuchipatara mwana yakarwara. Because ndaona azoshayika muchipatara achinzi
arwara mumiri make musina kana ropa, mhepo dzedze dzatisvika pakumuuraya. Okay, pawati dzimwe dzenguva waimborota vantu waimuka uri panze chichaitika? Ndairota vakadzi vachindidedza kuti uya kuno. Saka panguva yandairamba iye ndaizorota vachindizvuva vachindidhonza. Saka panguva yandairota vachindidhonza yeye ndaitomboita sei ndiri kuramba. Dzimwe mazuva ndaikunda ndaivakurira, dzimwe dzenguva ndandisingakunda ndaizorota ndaapanze ndaitozofuma ndatiwa panze. Vanhu vepombe papa vaizonditi Paida anoroya nemhaka yari kufuma ari panze anoroya. Saka vanhu vepamba pandaigara nawo dzaive hama pavaifamba neni ndopavaidza kuti mweya wechikwambo uri pauri akajoinidzwa uroyi uri paari nemweya wemajuzu, mhepo dzakawandisa dzakaturikwa paari. Ukaitwa mweya wechikwambo pauri kwaturikwa mweya wechikwambo inokokeredzana mweya yemanjuzu, mweya yeuroyi inokokeredzana pauchi zvoenda pazvinhu 1. Saka mwana uyu akazara nyora kusana kwake dzeuroyi. Saka mwana uyu ari kuita sei atikonekitani nevaroyi vomunharaunda. Ndo matariro avaita. Paida nhoroondo yeupenyu hwako tainzwa waitsanangura, uye zvakare nekufamba kwese kwawakaita kumapostori akasiyana siyana ndiri kuona kuti vanga vachingokupa tsanangudzo dzimwe chete. Wakamboenda kunobatsirwa kuchivanhu? Hausati pachivanhu pane patakamboenda pamufakosi apa, but vaitaura kuti hanzi vakambonditi hanzi ndigire $15 ndibvise mweya wechikwambo. Ndikabvisa ndisati ndamboenda kuBotswana ndikabvisa, hapana kana chakashanda kana 1. Brother yangu ikaramba ikati hanzi kungodyirwa mari nevanhu, iwe kutaura mweya wechikwambo upiko woda kusadyirwa mari. Ndikati uzvino zviri kundinetsere because ivawo vechivanhu vangoti ndazoona pamwe pamberi apa uchachema ukasabviswa mhepei wanzwa. Saka pandaiudza brother yangu yaya ndichibvisa vaitonditi ndigire $2 ndikukweshenyura ndobvisa $2 ye zvonzi hanzi isusu nyora isusu hatikwesheni nezvetiwa mapozi zvokweshani reza tinogona kupa anzani tinogona kupa mafuta. Hatizida kunzwa hangu mashandiro avanoita. Ndanda ngobvunza because pesi pawanga uchitaura nhoroondo yeupenyu hwako hauna wange wambotaura kuti pane kuti kune matare wawakaenda, so pandopa ndada ngoziva kuti wakamboenda here kuti zvakanzii. Handisida kunzwa hangu kuti vanoshanda sei. Ndazvinzwa hanzvadzi nyaya yako ndainzwa chisiya mumaoko angu ndione kuti inini Mwari nevadzimu vakandigonera ndingakubatsire sei, tomboedzawo zvekusaidi kwandiri. For these and more stories, tune in to Zim News TV with Robert Tafumani.